Ashiswater. Are you creative? It's Tennessee. Are you EM? Tinonzwa nana, asi tinosvika pakunetsana. Tinonzwa nana, asi ngatisakanganwe sungano. Ingawani, kutukana kuriko wangu, kupokana kuriko wangu, usazokanganwa sungano wangu, ndiko kudanana kamumwe wangu. Kutukana kuriko wangu, kupokana kuriko wangu, usazokanganwa sungano wangu, ndiko kudanana kamumwe wangu. Kana wati ndada, kara watu ziva kuti neni ndada, baby. Tisaviringana, nekuti ndipo panobva kuzosiyana lege. Mudiwa wangu ona, tikasaregererana zvatopona, baby. Tikaviringana, ngatipedzisire nekunzwisisana. Murume ari mavheriveri. Ramari yemungwembe, urume ari mavheriveri. Urume ari mavheriveri. Dara urume ero. Ramari yemungwembe. Dara. Dara kumari yemungwembe. 2 weeks, Napina machena, zvembeva takusiwa. Umo mangwa ndenda munako ndadya count. Ayo. Zano. Aiwa. Tell me is nothing. Yeah. Tell me something. Yeah. I'm not right. Yeah, I'm not right. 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 I'm not right.
Confirmation.
0786. Right. Ko chinzwa yaka sister. Saka kuti mungu zewa tikwewe na Adam wa na Eve. Jacob anga ina Rachel. Abraham anga ina Sarah. Saka nini tongo tingazimu ita o Sarah wangu nita. Ajiti, antuko na mkoma na panzabu. No mzio. Ha? Dumu zio ben. Diyo mkoma na wangu. Ha, iwe, mrambio, dumu zio. Diyo mkoma na wangu. Iwe. Stay with Murandua, I don't believe you can scanna cana one. But because you are going to meet us, then we have proof on the Africa Tamskana Muraska bands for and beyond those territory. But this was us, my best and dear and true. I am his sister. In Indian to talk that. The 7 o'clock band and Robert's manager shop. One day, yeah, shop in the young man. Yes, eh, and this I'm wishing. Oh, eh, Saga, one day. Double funk. I got by Mazanoga to win over in Sibino Waja Pisa. Sibino Waja Pisa. Then shop. I showed the young shop. The young boy and the young shop, eh? And the young shop. Okay. You shop once a week. Sweet. Ah, you're sure. Have you wanted any here by an electron? My banana electron. And I'm going to want that you tell me banana. Hello. I got to go. Ah, sorry, you know, I'm not sure. I'm not sure. I'm not sure. Lupinga, come on, dear, and I do an umscani with little jealous, little jealous again. I would be a banana rage, a cheer. Ah, Lupinga. Adri Bobby, who saw a hammer, never ours. Yeah, sure, I took Sue. I am. They're gonna miss the cool one that I don't go when I was on the phone in a water to sing at Banana. Let's go to see Nasco. Kukwabuna? Ah, saka nasu unuwe shu urura kushoku. Ya, shiti. Anishi, bibu. Chimbo nilwa ni mazepe. Ah, ishi. Kandu, tura la kupi nasa ula, chito ita se. Ah, no, tunuwe shichika. Nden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 d
Kana rukudzo ndaka munyipira kuti shoko ndiyangu akaziva kuti mushoko mabiwa ndotangira papi kwenyu. Dzoka zvekumbewa. Ndinga randirasa. Hey. Pakaipa chikwe, unama yukoti pakaipa. Hei, izgwai huyu, aru kuti kwanzi, pakaipa.
Arguti Pakai Pakaipa. Why come at this up here? And you don't do America, but you can do Mudai. I don't want to Munuako, mind you. You are married, Tiente. There's a business issue. Can I walk to Munuako? Can I walk to Munuako? Is that a talk about Munati? Is that a talk about Munati? Is that a talk about Munuako? I was already talking about Munuako to buy Munuako. I got with Samari. I want to put a man if you are married in Munuako. You are married. I see it if you are married to that way. My young lap would do it. I say, also want to talk about you are married. That's all I want. You are married. Don't come out of your way. Put Samari. But you will run out of later. I was. I'm not going to be able to do it. Bona sekai zvondida nezvokuti iwewe nyaya apo ndochidini iwo sabva mabasa don't worry toita zvindiri pachirume handiti iwewe zvoita ka igarani pashopo indiani iwewe zvotohoda ototanga kutotengesa futi sure but uno singakuwa tichibatira mari yekuti dini udzose mari eh kana kubatira IPS mari chikuru kubasa boss eh hai kuri basa saka muri tini ndora bandi basa eh unova pano pabasa but unauya watamba chama aiwa boss hai ndini ndokagadzirisa I'm going to go to the house. I'm soft. Não que dava na evangelia já pedi nem dizer não ai I'm going to go to the house. Baby, no, she's an arrow. Ah, did you say, baby? I don't want to soup in the apple. Is that a soup in the apple? I would be. So I would be better than I would know. I don't know. I put you in. I'm going to get out. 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 I'm going to get out.
Ndiye munhu wacho. Mali anati. Sungai munhu. Go murage rap. Ndara chenjeri kamboita kuti singoti 1 voices. Kuda 1. No 1 chenjeri. Ndokwamba ndokwamba. Tiri kumudzira kuda. Hey. Ona zvo mbokuza kuti sasiye mari panapa. Unoite izvo nezvo. No 1. No 1. Isa hukumano ndizvo hukumano. Ita tifambire zvo. I'm going to go to the house.
I'm not sure what I'm saying. Sano.
Mira, Pensi mwana ni simba sana. Tunotenda, tunotenda. Tunoza tinoita hizo zvomuzukuru. Aiwa, tunotenda. Saka tunotenda. Iwe iwe ndida kukupedzera zvimwe zvinhu zvakaitika mukati memurandi arume wako. Yeah. Tunotenda seko. Tunotenda. Zvona zvandaita hizvo. Tunotenda simba renyu. Yeah. Aiwa, mwari tunotenda kuti mwari akuti. Mari yangu yangayo na mkwe wangu iwo. Unono ukanda kugwisiwa zviwa. Uno ukanda wa ukanda wa uchafura tiri kusika wasika kuno unondinzwa iwe. Unotenda. Yeah. Iwe muranda rume iwe. Iwe muranda rume iwe unondinzwa zvandinotaura. Iwe muranda rume iwe ndiwe wakakonzeresa zvose zvekuti uya apenge. Ndokumbira mundiregerero we baba. Iwe wakabisa ma business yemunhu kuzasi unondinzwa iwe. Ndokumbira mundiregerero sho. Wakatora zvinhu mushopi iwe unozviwa iwe. Makiye kutora mushopi wakamaona sei iwe. Ndakama nonga muchikweri. Ko iwe waizosire maki muchirugu cheuku iwe. Sekuru makis ndakasiyo ndipo. Ndokudakatoka chiba mazai. Ndodzozera wekupenga uri kwauri unondinzwa iwe. Sana ndokanga ba mazai muchikwere medu ende unonyadzisa. Ndaiwa ndiwe nemazai. Sadaro. Sana ndokanga ba mazai muchikwere medu. Aiwa nchadi. Ah nchadi. Anchakudi. Anchadi. Anchadi. Ndiwe please. Ah ah zvakwani. Ukudzo sadaro ukudzo kandi. Ndenda mbakwe. Tuka kandi ukudzo naiwe naiwe. Tuka kandi ona. Sai ah sana ndoka zvapei. Ashisota, Boza. Rudo Haruna Rizini, Daimai Ziva. Mume wake, Hano Mutura Gubawa. Nyakamuda, Achiri Munu. Nyakamuda, Zijireva Asina Chino. Nyakamuda, Achiri Munu. Nyakamuda, Zijireva Asina Chino. Ribo. I'm not going to be able to do it. Aiwa, akazvonda muchipa mari ndiye.
Hello, Jan. Just an undo again. And your food's already safe. And let your food on you. Hey, it's really safe. You have man along with them. As magic. Come a very very number of phone. I'm a very very number of phone. I'm going to get it. Oh, it's okay. That's the go to where you can go nice. I'm going to get what I'm going to put on the number. I am. Tinonzwanana, asi tinosvika pakunetsana. Tinonzwanana, asi ngatisakanganwe sungano. Ingawani, kutukana kuriko wangu, kutukana kuriko wangu. Usazokanganwa sungano wangu, iko kudanana kamumwe wangu. Kutukana kuriko wangu, kutukana kuriko wangu. Usazokanganwa sungano wangu. Gana wati ndada, gara watu ziva kutine ndada, baby. Tisa viri ngana, nebuti ndipo panuka kuzosia na lady. Kutio wa... Esika ndukuzo. Shirite. 100. Mwanshe. Mwana. Great. Long term gana. Mwanshe. Ai. Ndiwa hako. Kamba buwa hako. Ndakuma buwa. Ndakuma buwa. Ndakuma buwa. Ndakuma buwa. Ndakuma buwa. Ndakuma buwa. Jesu, tinotenda, Jesu, tinotenda, Jesu, hallelujah, Jesu, tinotenda, Jesu, hallelujah.
kwa viewa. Kwa viewa kuna tamba chosi. Tinde yimone bekugara. I'm going to go to the house. All right. Yeah, it's all right. Wait, I'm I'm going to go to the house.
Rukudzo andifonera kuti ndiwe ndikokuona ini. Saka pfungwa dzangu tete sezvo ndakuziva kuti ndakutunoita ma preparations ekuti ndibandamasa kuzomurora. Saka ndokudanho rekutotanga iroro. Saka ndinotarisa kuti ndikasvika ikoko ndikaona masensei pandaingofudza mombe ekuti ndakamubvisa mwedzi uno ndinobva ndatouya totangira ipapo toronga. Inini ndava ndichida kukuzivisa kuti ndikujekesere chimwe chinhu uzvizive. Kuti mwana uyu inhirira akashaikirwa nevabereki vake vakafira mutsaona vese. Saka ini ndakamurera zvakanaka. Ndoda kuti abve panapa zvakanaka. Atedze tsoka dzatete vake ini ndakarorwa ndichatu ndozvandoda kuti aitirwe. Saka iwewe ukarora tinogona kubatsira. Tobatsirana tese kuti tironge zvekuti tiite zvemuchato handiti ndizvei. Vamutete handizvozvo. Saka ndotarisira kuzounzwa kwamuri kuti munenge marongei. Pakufamba kwamuchaita kuti mwana. Ipapo pandirikutodzika ndotarisa kuti ndinowana namasensei nekuti pane mandakamboshandawo ndichikudza mombe vanhu vacho vakandivimbisawo kuti mwedzi uno vanondipa saka mari ikangoita iyo ndiro handinoiti mazuva akawandanova ndatodzoka saka maita basa tete aiwa tinotendaisuwo tafara kuti tikuonei tichinzwa mashoko akanaka kudai ndafara zvisingaiti handizvozvo tete tinotenda rukudzo ndozokuona andikangona mari ndokumidza kudzoka kana mari ndo handiti mazuva ndichandadzoka ndikangona kuti munhu wekusiyira mombe handinodzoka manje manje ndinodzoka musara zvakanaka ndinotenda tete aizvi ndakukwaziva munogona kungona ndatongosvika handizvozvo tete musara zvakanaka Creativity, Mr. Shootiti, EMRG Sota, Koza. Rudo Haruna Rizini, Daimai Ziva, Mume Wage, Ano Mutura Gubawa, Nagamuda. I'm going to go to the doctor. Asono bozo watanangura bozo ndini ndichange ndinomira uko ndoita semunha unoita semushandi wangu iwe saka unokwanisa kuzviita azvega izvozvo ndinozvandoka ndinodziva vanini organizer nhasi asi handikurasisa ndinodega nekuti ndokuziva handikurasima ide handikurasima ide sure chikuna unoita akawanda please organizer nhasi chaiche ndakutomira kwa station uko kwanyi kwa chisambo make sure aiwa obvious thanks Rukudzo. Eskani mwe. Zvisaitere. Kokuro vanzivo. Ha, ndani kumusha. Ngongori kumusha. Kokakana kai. Ndakunore marenje. Ha, tete varipo. Vabuda. Vaenda ku. Ndinopanda staff. Ndiye anoka kodzo. Ah! Andizi. Ndifunge. Ndinda. Ha, ndai chingoda ngokuona. Ko ndise izvi. Izvi mapepa aya ndirikufamba nawo mapepa ndikufamba nawo andidakupa vanhu andikupa vanhu kubatsirwa ndina sekuru andikushandira mazuva ano anenge ari mukusamba dzaunde sekuru vamwanorapa vanoita zvekurapa sekuru ava vanorapa hako mupfunge mazuvano vanorapa zvisingaiti ndiwandikushandira mupfunge hako kurapei vanorapa vanoita zvekubvisa nhumbu vanodzoredza umandara kana usi tiri mandara vanorapa zvinyereko vanoita zvakawanda ende haa vanorapa zvisingaiti sekuru ivavo sekuru ivavo vachirubviswa nhumbu vanobviswa nii pane zvinenge zvaitika mupfunge saka ndirikufamba ndichipa mafulaiza aya kune vanoda kuzobatsirwa havo kuna sekuru ivavo vasekuti vari munomwe
one day or 2 days. Alright. Okay, can you hear me? I'm good. Alright. Ah, my day. So. Alright. I don't know what I'm saying. Kana chiri chokwadi anondondiona asi kana mai vachindinyepera ndinova tsvaga zvangu ndoswera ndavaona munomwe imi chaiwo mwari kwete kuzobira mumwe yake mari shanda kana uchidawo zvako mukoko unoda uri wako kubudirira mulife kutanga namo taka usamanikidza chisi chako ingawani kutukana kuriko wangu. Very, very old. Sorry. I'm not sure if I want to.
Tu as dit que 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 tu as dit
uchitaura kuti kana ndoga kana ndoga dzoka izvozvo zvipano zano ndoga zano ndoga dzoka indwe mitinateura yangu iya uchanondigezera mazuva matatu wakatsanya uri kumba kwenyu then kana uzopedza kugeza mina matoyo unobva wadzoka kuno asi uchingopedza kugeza navakafita nemazvo mukomana wakanobva wadzoka maita basa tinokuona ndai ndanondiitira zvandataura hapana chinoramba zvakanaka ii mufambe zvakanaka zanondogaga zvauya pano wandigonera ndanga ndine shungu dzekuti ndikuoneka ndikutsanangure zvimwe zvinhu zvakaitika ndakanzwa nyaya dzakazoitika hamuna kuzenge masvika pano kuti tionani nyaya yakaitika pana rukuzo nemuruma uya akanga ari gosi kubasa kwawaishanda munoiziva here nyaya yakanga yaitika ndakamunzwa kuti pane zvakazoitika pakati penyu mukazoparadzana muri kwamamuri titi chakaitika kuparadzana kwatakaita anga ine nhumbu yamaverifero ndo panoda kuti ndikutsanangurire ipapo kuti chakakonzeresa kuti azoite nhumbu iyoyo hakusi kuda kwake waizviziva here kana kuti ndichinyatsokutsanangurira nyaya yacho kuti zvakafamba sei ipapo titi nehasha zvakandibata ndinozobva nguva yekuti ndisanangure ndakaaaaa ipapo nyaya inonzi yakafamba yakadaiso iwewe pawakarwara rukudzo akada kutsvaga mari yekuti akurapisi atsvaga mari iya akaishayiwa mari ndobva baba vaya vati vari kuzomubatsira nemari vamubatsira nemari iyoyo vakada kuzobhadharwa vakamurepa iye asingatodi vamurepa kudaro ndopaakabata pamwiri pababa vaya akachizovaudza kuti ane pamwiri vakamufuurira kuti vangavada kuti vapomere iwe kuti ndiwo muridzi wepamwiri pacho saka ndozvakakonzeresa kuti apinde masituations aari ndoda kuti unzwise kuti chikonzero akanga achida kutraya kusevha iwewe ndozvakaita kuti asvike pakupinda nematambudziko akapindana navo hamene kuti unozvinzwisisawo kana kuti unozvitora sei saka pazvichireva kuti matodzokera naya hacho ndatomuregerera nekuti ndakakonzeresa ndakakonzeresa ndatongoya kuti zvamataura nhaya yati ndatomuregera ndemushure kuti tite sungano saka iwewo wakutomutora kamusukuru wangu kunoita mukadzwako sezvamaa makaronga pakutanga ndizvo here hongu tete taakuchitoita sungano ndiye mwari aiwa ndafara ndafara ndiani anogona kurongaronga ndibaba anogona ndiani anogona kurongaronga ndibaba anogona Creativity, Mr. Shutichi, E.M. Ashisota, Boza. Rudo Haruna Rizini, Dai Mai Ziva. Mume wake anomutora kubawa ndakamuda achiri munhu ndakamuda zvichireva asina chinhu ndakamuda achiri munhu ndakamuda zvichireva asina chinhu rudo haruna rizini.